chese chakachaya mangwana muswa 27 Chippers promotion first time in history mawanaya kune rinonzi bira rembira saka ndakanzwa vakawanda vaitaura kuti kunongoitwa zvesungura kunoitwa zvezimu danzo marangarirwa nehurumende yedu yenyika namukoma Chippers promotion vavhura hombe yes bira rembira mangwana musi wechishanu musi wa 27 ndoda kukuzivisai kuti kubva na 1 o'clock masikati kusvika na 6 kuchange kuchipinzwa vanhu mahara so toda kupinza ma-thousands evanhu vachange vachipinda mahara koma KB saka kana una sawira wako asati aziva kana wakateerera izvezvi ibva watomufonera umisira message kuti kune bira rembira mangwana musi wechishanu musi wa 27 September kuri kupinzwa ma-thousands evanhu mahara kubva na 1 kusvika na 6 ukazouyo after 6 kuri kubhadhariswa ma-$5 saka nawakangwara mwana wamai vangu mangwana wobata time 6 zofana kukwana wamuchi mugwanzura Gwanzura Stadium inooneka koma Chipisa ku Highfields uko unde yes so ndiani nani ari kukoka kushongo ndiri kukoka machembere nemahombarume nana manjuzu nevese vasingaite chivanhu vanofungidzira kuti chivanhu chakaipa uyai muzvionere ikoko mangwana right chine chinenge chichiitika kuchange kune ma-exhibition zichange zvichiitwa ikoko kubva masikati kubva na 1 masikati kune vachange vachiexhibita kuti chivanhu chedu chinofambiswa sei zvino kana uchida kusumira vasingazive kusumira kuti kana uchida kutenda kuneve dzinza rako unoita sei zvese izvozvo muchange muchizwana ikoko right chokwadi kunze kwagushongwa ndiani anenge aripo zvekare uchange kuine vaimbi muimbi wese waunoziva muZimbabwe anoridza mbira paact yake kusanganisira Japraiser vanenge variko endimuridzo Diana Samkange Sasha Madhuwe Kurai Makore inini wacho gushungo ndichange ndiri kweko right vateereri vanotsigira gushungo izvozvi nevamwe vari kunakirwa nokutaura kwagushungo unde varida kunzwa gushungo achirova akapera zvimwe zvezvinhu zvanenge achirova mangwana chimboti tsvudzurai chimboti turutinzwe ari nemhaka ko ndo varongo vedu ndizvozvo tofanira kuvaitira yes saka mangwana pamuri kuuya kugwanzura stadium yebo song yandichakutambirai nayo sagushungo ndichange ndichida izvo aiwa zamauya zanaka zamauya zanaka zamauya zanaka waita chembere dzomudziva pano kana uri koko chimboisa mhururuma chembere aiwa zamauya zanaka zamauya zanaka zamauya zanaka waita chembere dzomudziva pano mawana ngoma KB hey saka changosara ndechekuti vanhu vabude vakawanda ndo ramanjidzokorera pai kuti kana wakangwara sawira yes ndati kubva na 1 kusvika na 6 uchange kuchipindwa mahara saka gara wabata time tell a friend to tell a friend yebo kana una sawira wako asati anzwa message yevo watomufonera umudza kuti kugwanzura stadium mangwana chakachaya shoko ramungada kusira muri yeZimbabwe nderekuti kudini shoko rakusira kumhuri yeZimbabwe nderekuti musanzwa vemachechi vanokuudzai kuti chivanhu hachiko chivanhu chiriko chinongodiwa usabata mushonga usaromba kunyanya vechidiki pira kuvadzimu vako kuna madzisekuru ako chese chaunoda wowakumbira kuti vakusvitsire kuna musikavanhu munhu wese ane chivanhu chake unde munhu wese ane chivanhu chake chokwadi mukoma KB haurambidzwe kuenda kuchechi asi dzokera kuchivanhu chako inini panditori sagushungo ndikatosumira kumadzitateguru angu kuti ndiri kukumbirawo zvakati upenyu hwangu hausundifambira zvakanaka ndokumbiro mundisvitsiro kuna musikavanhu ndichibva kutosumira
ndotopfugama ndopfeka gemenzi rangu ndonamata nekuti handina mushonga wandabata ndizvozvo handina urombwa wandaita sei wandabata chokwadi ndo zvataita kakudhara handitika vanhu vaienda kakunosuma kuti mvura inaye chokwadi yes tadi kudzokera pachivanhu chedu unde hapana chakashata tinokutendai kakushungo nekuya kwamaita tinotenda maita basa pari zvino muri yezimbabwe chirongwa bhozhongora segment chinoendera mberi ndibvumidzeika pari zvino timbopinda muchitoro timbotengesa nevasawira vedu verekifemi ministries tinzwe kuti vakatibatiriko.